matamba nadzo Tom Allen ndine andamusirena mukome Timothy tanganidza nyaya yadzoka zvakare pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma yavo yamakawirirana uya nembowo dzako pane mari yedara utaura izvozvo. Ndi matamba nadzo achitaura kuna Timothy mukome. pamusoro yechanga nichaita kuti ndisvike kuya mukati medare rimwe ibvo rerora zvichienderana maringe nemagariro anga akaita mwana kuzosvika pakurwisana kwawo nezvimwe zvatabva kutaura. Saka ndakaona kuti kwambo uyu akadzama ratobuda mumusha mangu sezvo ati mwana achada rora rati tichazorwana kuti sakati yatindoti revere rora rangu riuye zvichisanganisira rakabviswa racho kuti riuye panonzi pane mombe dzake dziriko dzaakashanda iye achiri mufura kuti zvinoita here kuti mwana uyu unozvirowa kutaura kwangu panguva iyi. Rora racho hamusi kutatsanangura kuti rora racho ranga rakamira zvakati papaine mombe 10 dzakabviswa i5 kwasara 5 kana kuti rutsambo yanga iri $100 kwakabviswa $50 kwasara $50 kana tizive kuti akwanise kupindura kana kuti azive. Ndichitarisa mubhuku rangu mukwambo achitanga kusvika mushaka February ra 2008 akabvisa chitamirira ndobva kwasara chikwereti ndiro yanonzi 5,000 panguva yematrilo iyai nerutsango vanzi 4 trillion 400 trillion pozouya zvipfeko zvamai zvababa nemasungiro zvakazati zvabviswa zvakazouya musi wa5 January. Mbudzi dzemasungiro dzakauya mbudzi 3 mbocho nehadzi 2 zvakauya kumombe dzedanga yamai yababa nedanga. Asi pamombe idzodzo pacho ndopane dzakashandwa nemwana uyu dziri dzake dzakarongedzeswa kuona. Saka tibvunza kuti zvinoita here ipapo kuti mwana unozviroora. Munoti mombe dzakabhadharwa 3 kozoita dzemari wakabhadhara dzemari wakabhadhara idzo 3 dzakabhadharwa asi nekushushikana kwokuti munoti ngedzemwana wedu ndo pane kushushikana idzo dzakabhadharwa asi pane kushushikana raitomira pakadaro. Then rutsambo mati imari yanga ringuva yematrillioni yari 400 trillion. 100 trillion saka toti imari ingaise pa $400 yerutsambo $400. Saka chikwereti chiripo chete $400 nekuti mbatya dzakauya ndeti. Kozoita ndiro 500,000. Right. Kazhinji tisaura rora hatitauri ndiro neyo totaura rutsambo neyo chete nemombe nembatya. Saka chikwereti $400 idzo mombe 3 hanzi dzakabhadharwa asi vari kuti idzo panofamba sei. Tingade kunzwa kune mukadzi wacho kuti mombe dzakafamba sei. Mombe ndakarima fodya baba vanoita zvekuru drive vanenge vari kubasa unoita zvefodya ndarima fodya dziri mubhukumani dzanzi dziri mubhukumani dzatakangoisa mubhuku rimwe chete richiti hani Timothy Mukome. Saka imombe dzaTimothy nekuti
even ukaenda kukoti ipi neipi uchiti ndi imombe dzangu vanongoti tipe bhuku murubona angoti tipe bhuku roproduce oti iri bhuku riri kutaura kuti mombe dzangu handi saka madzimai ngatidzidzei kana tichitenga tichishanda ngatiise zvinhu zvacho muimusitamani ngaite watidzidze nekuti zvive zvangaitange ndiani kana kuti angaigone ndiani kuti tinoswerera ende hatingambomuti uyu hadzisi dzako nekuti ane bhuku anotinyisa eni koti inoendwa vanongoti orai murutimo pane mombe dziri mubhuku mani natimothy saka ngedzani ngedzatimothy motikari iyo iri panze apa iri muzita mani chichinogedzerai hadi riri muzita menyu saka ngeani pane mukadzi wenyu here pasaidi ipa handiti saka iyo taipedza akaripa right laura masimudza ndasimudzirawo panhau yerutsambo ini vana vachisenza ndini ndaitovabatsira kuti waro okay wakabvisa vane bepa randakanyorerwa natezvara remwana tikaenda tikanobhadhara wakasainawo saka zviripo wabhadhara riri pano nesigicha yavo neshuwa zvinhu zvese zvawataura nekufamba kuti vakabhadhara zvakati nezvakati handina mandofana navo asi parutsambo wakabhadhara rutsambo hanzi takabhadhara mari yawakurewa 400 iyoyo mukati kati mari yawakurewa kuti 400,000 ndiyo yakanyorwa kuzvezvichokwadi iripo ikasainirwa kuti yakabhadhara saka hanzina kuna baba pane signature yenyu pane signature tiri panapa pakanzi rutsambo rwakabharwa musi wa17 January 2008 kubva panzi paid kubva pamako kubva pasainwa kana isignature munezve parutsamba ndiani saka tichiona hapana irora akapedza zvakapera zvakadii zvakapera ende anga akubvunza masutu ndo anga akubvunza kuti aye masutu saka masutu moita zuva rekuti masutu enyadi auye abva apedza rova izvi zvavo zvekunetsana ndezvavo zvekunetsana inotambira zvenyu zvechi zveuroro zveukwasha neyo asi sekutaura kwataita haiwine nekuti paagonawo tinotaura kuti agona paanyangadza tonotaura kuti apo anyangadza yemusha haiwine kuti amubvise uyu pamusha nekuti musha wake makoti anomuprotect ichokwadi kuti wanawo wakatongonga waine musha wavo wakanetsana munonzi ani zita baba ndinozi mukome mukomani mukome john wakanetsana kurorana kwavo hakuna kuwaitira zvakanaka wanga uri vanhu vaigara vachikukakashana asi panoda kuzofumura zita rangu ndaipindira saka mukadzi uyu akazombosiyiwa kumusha kwavo kwawaigara kugada tireti mastenzi wakazombosiyiwa ikoko nemurume wake murume watadza kuirana magariro avo murume ndobva aita basa akasiya mudzimai aine vana nepfuma saka inena hazvigoni zvamaita izvo nekuti mauda kutanisha zita rangu muroora huya kumba kwangu inini ndobva ndataura nemurume uye nemukadzi wake akauya wakasimuka wakasiya pamba pawaingogara pari padombo nekuti akaranga daumboita dombo nekuti mukadzi anga akuremerwa nemusharewo ndobva auya vanagara naye
saka inini ndanine nzvimbo yawazorwira haistori yawo ngeyedu yataita matumba omunda ndokwatakasuka kuti kana usikakwanisi kugara neamweni wako sinzi wakapiwa imba chena unogara kupi kune dzimba dziri kumunda idzi ndobva wanogara saka apo wazorwara ndokwatatanga kuti titi but vanatezvaraundanombogara ndakona nawo zvese zvavo zvakarwa panosvika pane utsambapo tisi takabhadhara kuti tichifunga kuti tiri kuwakiridza wana saka pendazoona kuti pane zvakasara ndopendati mwana ona izvo zvomakuita izvi tiri kuatezvara unejeredzwa saka daita adini marwa anatezvara tikuwirirana isusu vanhu vakuru ndopendakaenda kwavari ndikandobhadhara zvakuita kuti tifanire kuti ndinoita bribe tikandobhadhara mombe 3 nezvimwe zvawaida nezvatakatobvunzana kuti pane zvimwe zvasara here wakati pakazobuda nyaya yekuti wana wawarira kurambana saka ndipe zvinhu zvangu zvese zvadini zvasara ini ndakambozvigamuchira kuti zvakanaka chirega tirongedze zvakadini zvakasara zvacho ndidini ndiwe pakuzouya nezvinhu itoko nekuti tatagombora tezvara kuti mwana waudini wauda kuramba ndo pakazoita access yekuramba kuti hatichatambiri zvinhu izvozvo tichimbomira nazvo nekuti dairedu hanadini hatinokwana asi procedure yekuti tisvike pamba paone zvinhu yakanga yaitwa kubudikidza na waanoti sisi ndo wakafonerwa akaenda kuna mai mai matamba nadzo wakanotaura nawo dare ravo risina kukwana kudaro wakati huyai isati nazviziva kuti dare ravo hanadini hatina kukwana ini ndakashanda pakati pavo ndisa drive wokutakura zvinhu handisingatongani navo ndakatungamidza muzukuru okay right ngaendai munotambira zvinhu zvenyu zvakasara iyo yavo iri kumakosi iyo ichienda kumakosi mazwa imi munotambira vanatezvara nekuti chiramwa hachina nebasa rese munotambira izvo zvenyu zvekuti izvo zvavo zvekurambana nezvedzimba nechi zvinozoonekwa mumashure kuti pavanoenda kumakosi vanotaura kuti kana uda kushiyana wotaura kuti ini ndakaita zvakati patandiri pamushande papa ende sofa handiti rinozenge radare rinozoitwa rapera iri dare rekurambana radi amikani zverora renyu mapedza musina kuzogutsikana pasharing then munozouya kusharing but mumbondotaura idzo nyaya idzo muri kumakosi okay rora rakabhadharwa sedare tikuzviona kuti rora rakadii rakabhadharwa zvasara makatoenda zvakatouya makazviramba saka motaurirana zuva rekuti zviuye zvakare zvoya rini zvakasara hanzi china chinoteera zvouya zvakasara zvidi mozvigamuchira musarwi handiti hapana kurwa pauda zvakafaniswa zvakanaka hanzi china chinoteera zvinoita here kuti zvichiuye zvipere ndini ndakamirira wana wasida churu ndinogadzira ndinoenda na okay right iye ndai china chinoteera mosangana